Right. Right. Gaindichitaura nhasi. Pano nhasi ndine katopic kadiki kanogona kupesera katopic zidobiki zihombe. But what's the logic behind a statement that is very, very popular among single people? Who gave you my number? Can a single person asati ambovunza munhu who gave you my number? Ndokuomberera maoko wakapenga. But is there any logic behind that saying? Kana kuti inonzi determinism. Kune determinism akaita philosophy anoudza zvana determinism. Determinism mafact ngati handidi kuti tisvike pakudiscussa determinism yakamira sei. But ndoda kungozambotsanangura kuti pane logic here behind that saying, who gave you my number? Chii chinoitika mumusoro memunhu kusvika azokubvunza kuti who gave you my number? Chatanga ndaita guesswork. Guesswork yangu kazhinji inenge iri inowanzova accurate. But vanhu vanogona, you can disagree if you want, right? My first guess is munhu wese anobvunza kuti who gave you my number ane kamwe kaparanoia kanako. Ndini ndiri kugesa apa, hazvisi theory zvinoti pandiri zviri kubva mumango. Sei ndichidero, munhu wese anokubvunza kuti who gave you my number ane kamwe kaparanoia kanako. I will try to find 6 reasons. Handitombozivi, ndoda kutozifunga izvezvi tichitaura right now. The first reason inogona kunge iri yekuti pamwe ndi-ex wangu ari kuita prank. Second reason inogona kunge iri yekuti pamwe boyfriend yangu yatuma munhu kuti andinyenge. Musandikakavadza, ndiri kungokupai zvinhu zvandofungira. Third reason inogona kunge iri yekuti ari kundita hure. Fourth reason inogona chiti pamwe munhu ighost. Fifth reason inogona kunge iri yekuti pamwe ndiri kutestwa. So sixth reason ndatsvaka yechi6 ndingati ndechi. Maybe munhu yari genuine. Anondida, ari kutondida munhu. Munhu ari kuda ndipimba. Seventh one. Kuti maybe atumwa na someone anondida. Eighth. Kuti kambe pamwe munhu wezvikwereti. Pamwe asipa munhu, right? We can go on and on and on and on, but pama reason andataura pane imwe reason yakonzera kuti munhu abvunze who gave you my number. Cause we are the last one, the main one reason, and ndinofungira kuti munhu anenge achifunga. Vanhu vanofunga kuti ukati who gave you my number washuwa kuti uri munhu ane hunhu. Chinokuitisa hunhu hakusi kubvunza munhu who gave you my number. Chinokuitisa hunhu behavior yako nemunhu ane number yako. Chinobata munhu azoti munhu yane hunhu. Hakusi kuti wakati munhu who gave you my number watadza kutsanangura who gave you my number, I'll block you. Ukadero kumunhu hazvire kuti tinoenda chifunga kuti munhu ane hunhu. No. Zvizire izvozvo. Munhu akakutextira kuinbox, even akauya kumessenger kwako, ukamurafura ukamubloka, usafa wakafunga kuti unless kana ari stupid. Yes, kuna vanhu ari stupid. But if I'm intelligent, hapana pandinombokupa credit yokuti wandibloka usingazivi ndinani. Ndinotokutora senge a stupid person. Because hauziye ndani. Right, let me tell you one thing chandakanotice. Vanhu vari single, we're talking of vari kuda kutora nema partners, very desperate for relationships. Ndivo the most vanhu vane rudeness panyaya yenhamba. Ndivo the most vanhu vanobvunza kuti who gave you my number.
rekani dzokorore. Munhu aenda kuchurch kukanzi napastor single ladies uya kumberi tikunamatirei. That lady iyeye wauri kuona ari pamberi apo pana mufundisi achiti receive your husband cometh in the name of Jesus. Those people vakakiwa pamberi baba vari kunamatirwa pahuma pana mufundisi vachitsvaga varume ndo vari the most rude panyaya yemanumbers. Akavingwa kuinbox, those are the worst people panyaya yekutsvaga. Ndichakuudza ine mhaka iyi. Vanhu vari very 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 good at dealing, or vanhu vari very very calm panyaya yenhamba, vanhu asi ndo vanotori married. And guess what? Vanhu vari married vari kukutorerai varume. And guess what? Chihure chiri kuwanda mudzimba. Because of that, trend inofanirwa kuchinja. Vanhu vanofanirwa kunge vari friendly pa who gave you my number ndo vari married. But trust me, you've got a better chance yekupindurwa nomunhu asingakuziye ukatextira munhu ari married right now, murume kana mukadzi. Ukanditextira ndiri married ndogona kuti hi, how are you, kuita conversation for 2-3 hours. Ndisaenda kubvunza kuti number yangu waiwanepi, asi ndiri married. Munhu ari single kungomuti hi, who is this, who gave you my number? You're not answering my question, I'll block you. Block, one tick. Some of them will make an effort kunostada kuti angave ani. Some of them don't care. And guess what? Next Sunday ku church, single people come, let's pray for you. Listen, kana uri single wana matirwa ku church, ukaona stranger achikutext, ndo miracle yachozve. Ndo miracle yachozve. Imiracle kei. Iwe unofanira kubvunza murume here kuti mukadzi. Hunza ari murume kuti I believe I receive. But amude. Amudero saka mafunga mucharorwa nana bhudhi venyu. Let me tell you girls, nemwe vanorume, sometimes munhu iye apiwa nhamba namai vako chaivo. Kudhara ndaitaura nasinyo redzuro, kudhara vabereki vedu vaita iyaya kunzi dating, kunzi enda unotamba kwana nhingi iwe, enda unotamba kwana nhingi uko ndozo usadzoka ndini ndichave ndokutora. Vokwanhingi vavanenge vane mwana wavo musikana ari slightly younger but ari kutsvaka mukomana. Iwo hauzivi, vanhu vaenda vasingazive. Sinyora akandiudza vemama vatega, sinyora vaya panapa. Woenda kuya wonzi, wasvika ikoko vaita endai kumagrosa imwe vana imwe. Gaimboendai monotengerawo chingwa. Mai vaya vechikomana chavo vivinga ukoko. Kana mai vechisikana chacho vokutumai muri 2 kumagrosa. Maenda kumagrosa kure. Havakubvunzei madzoka nguvai. Imi vana imimi, chindai makadai muchingotumwa kunhu kwamai mega. Vaiziva kuti one day zvinopedzisa zvabatana mazamu, ona zvakudanana, zvakuroorana. Vaitoplana. Iko zvino hakuna style yakadero, hakuna. Let me tell you kuti marriage munoicomplicata. Mubhaibheri chamainge isiri complicated zvamunoita izvi. Relationships muri kuacomplicated. Let me give you an example yaIsaac akutsvagirwa mwana, akutsvagirwa mukadzi. Because Abraham dzakanzi naMwari ibva ndiende kunyika iri kure. Anditi dzaenda kunyika iri kure dzakanogara ikoko dzakagara dzakagara. Isaac akura manje akuda kuroora, dzikati no handisi kumuroora vanhukadzi vekunoko, ndinoti adzokere kwandakabva uko kumacousins ake, ndinoti anotsvagirwa mukadzi ikoko. Abraham akati I'm not going there, chatuma vashandi vangu. So Abraham akatuma vashandi vake. Do you know what vakaita sei? Vakasvika patsime, vakapiwa madirection, vakasvika patsime vakararisa macamels avo. Zvikanzi anenge amwa atipa mvura akapa nemacamels edu tikutoenda naye. Ndo vakati Mwari munhu achaita mukadzi waIsaac ndimwe muchamusarudza. But this is how it's gonna happen. Achauya pano ofidha otipa mvura yekumwa munhu iyeye musikana iyeye. Kana atipa mvura yekumwa achapa necamel redu mvura yekumwa. Iyeye anenge angoita izvozvo
ndiye mukadzi waIsaac. Taropedza. You can challenge your God kana une faith. Kuti ayo ini wangu murume achavago ndini ndokuda nemuromo. Kana kuti wangu murume achanitextira. Achanitextira ndipachanitextira cheta this. Yes, you can do that. Abraham akazvita. Right. Vasvika pepe kwakauya mabhebhi akawanda. Anaka kadi havana vachonga vakanaka. But vakazosvika chino chimusikana ichi chakauya. Hi, how are you? Hi, makadi tiripo makadini. Tiripo moda mvura kuno. Vamwe vese vaiwe vachingoenda vasina mbo. Icho chakati moda mvura kuno. And it looks like vakatogara for days. Pamwe kune vakadomboya vakavapa mvura, achivapa mvura, achimwa akabata chiuno akadai. Achimwa mvura chiti, achipedza mwana cup, onopukuta cup, achisanitize cup, obva tanga kudi, obva rova pasi. We don't know, but zvinoratidza kuti vanhu vakatoenda for days. Vachinotsvakira Isaac muroora for days. Kunyanzi papasina times kaudzokai nhasi. Abraham aingozvati vachazouya vava nemukadzi waIsaac. Isaac pamwe dzasingatombozvizivi dzatsvakirwa mukadzi. Antoona. Vachingoona munhu aya nekamangodzi, chitambai mese, ndai munotamba uko, ndai munotamba uko. Pamwe Isaac akatozoziva kuti mukadzi uyu zviri planned kwavakare. But I'm just trying to tell you kuti kana kwakuriko zvino nokuti kunonzi musataura nemastrangers. How can you imagine tomboti Facebook ndo, and I know kuti paFacebook hapawanikwe marume, hapawanikwe vakadzi. Hauna munhu musvino unoona paFacebook. Ndo saying dzinotaurwa nevanhu vazhinji. PaFacebook mashurugu, handinoona comment hiyo. Miracle yemashurugu. So which means muri kuti imimi munhu wese anouya nokuFacebook o munhu wese anouya nephone number mushurugu. Do we agree? Kana muchiti ndizvo isai comment about okay, tabvumirana here kuti saka muri kuti imimi munhu wese angouya nenumber, munhu wese auya via Facebook mushurugu. Tozoita debate redu ichienda mberi, right? Ngaifambe netopic yangu iki. Right. Waenda kuchechiwe, it's a Sunday. Mchechi mune vanhu vangani? 100. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single mavenda mberi. Put your hands up. Yeah. Murikuna matirikwa. Riki. Kuna munhu ari kubheka uko. Anoziva vamwe bhudhi vari single. Ane namba dzako. Ambuya varume vanoziva kuti mwana uyu ane hunhu. Uyu mwana wokuroora uyu. Asi vane munhu anogara kupi kucholocho. A very lovely guy ava ready to marry ane zvinhu zvake zvese. Right. Wokuona uchinamatirikwa, I believe I receive, Lord. Vamwe vacho vanenge vari paside newe, so uchinamata. Anozama chichenyu munonamata. Ndinoda murume, Mwari vandipei murume, murume anotya Jehovha, ndinoda murume anodaro. Munhu akateerera, ambuya vakateerera, vane muzukuru wavo mwanogara kucholocho, wavanoziva dova ready, ari kuchema vari kuchechi ikoko, ndoda mukadzi wokuroora, ndoda mukadzi wokuroora, but ambuya vane namba dzavo. Do you know kuti 9 times out of 10 tinopiwa manumbers enyu? Vanhu vachiti, please mwanangu, usareva kuti ndini ndakupa. And you know that imimi vasikana munozviziva kuti munhu atipa namba vazhinji vacho vanenge vachiti please haade kuti namba yake inopiwa vanhu, haade mwana iyo, haade namba yake inopiwa vanhu. But they still go ahead and give you the number. Meaning kuti vanozviziva kuti oh my God, vana vakava ma-restrictions zvavo, but vakasangana vana vanoita husband and wife, vanobva vaklika. Vanhu vari kunze vanoziva character yako, vanhu vari uko vanoziva character yako, vanhu vari uko vanoziva character yako. Saka munhu ndikaona munhu anomecha mili maenzanisa, naona uyu mufesi akafita mili, ende mili mufesi akaita mutsvaka musikana ane structure yakada, and then iripo, my God, my way, mili ndobva ndatora ndine namba dzamili, but mufesi haana. Ndobva ndamuti shomari, indwa ndakakuonera bhebi iroro hai type yako chacha, serious rine hunhu, rine zvetopinda naro chechi. Oh, number idzi. But please mwanangu, usambofako wandirevera ndinda kupa namba. Akazviziva mwana uyu, vedway, akangozviziva hake. So, hoyo apiwa namba. Aenda kuWhatsApp, arikona WhatsApp iriko pane chipicture. Kana paka usually vanhu vakadero vanisa picture dzemaruva. Unoona akaisa picture yesaying the Lord is my provider. Nyanya. Kana the Lord my husband coming, time to move on. Variku ma message anenge akaiswa ipapo haase picture yake. Ndeye the message yekutuka hama, kana yekutuka ex, kana message yekumove on, kana message yekunzi ndigonzi ndiri holy, kana ungaisa message ye picture rechidhori, teddy bear, kana message yeCoca-Cola, anything.
So munhu yokutextira hi. Do you know the first text message ikasava who is this? Who gave you my number? And trust me, time one tick inobuda papa. One tick inobuda within 2 seconds unenge wablock. Chindiudzaini kuti right. Zvichafamba sei manje uri single uri kubloka munhu wese apiwa number. Pamwe ndi pastor wako chaiwo dompa number. Ndinzwa. Ndine mwana wangu wesangano. Text this number. Then uyu akatsvakirwa Isaac. Wazinoziva zvinoitika ndezvokudai so. Isaac. Vanhu vakaenda kutsvakira Isaac. Ndo vakaita choice yemunhu acharoorwa naIsaac. But choice yoga yanga isiri enough. Yaifanirwa kuenderana nereaction yemunhu wacho pakuzonzi takutokutora. Bosi akaboorwa mino munoziva akapiwa nose ring. Ipapo musikana yakapiwa nose ring. Very expensive nose ring. Yaive yakadai so. So you tell me nezvauri izvozvo ngoti munhu auya kuinbox unobvunza kuti who gave you my number? Nose ring ungazoba. Iwe chiti who gave you my number? What more nose ring? Dinongori Isaac. Isaac ari kunyika iri kuro atsvakirwa munhu Isaac. Iwe chiti who gave you my number? Ungazoiswa nose ring inomagwadzira zvinoita kuboorwa mini. Yewe. So this is what I'm trying to say. Vanhu vari more friendly kuma inbox vakadzive vanhu kudarika vanhu vari single. And that has to change because that's why chihure chakanyanya. Because varume vevanhu vari more friendly than single men. Vakadzi vevanhu vari more friendly than single ladies. Ukavinga any munhu ane ring unondoona kuti ari married right now kuinbox ukati hi anopindura zvakanaka hello how are you my brother. Vamwe unotozoti kwachandiudza rini kuti ari married. Hatombokudzi kutoita nyaya majokes everything. And azvireva kuti ari loose kubvunza munhu who gave you my number azvireva kuti tinokufamba chiti uri faithful. No. That's the logic behind imimi pfungwa dzinofunga kuti munhu akanditi who gave you my number achapamba I take away. No. We all know kuti pane waunopa nhamba achakukwaruta utokwatubwa nomunhu. Whether wamubloka nhasi toza kune umwe wasingabloka achakunomboresa. And I kunomboresa zvisho achikusiya. Vese vakati who gave you my number 8 months later 9 months later nogonomona nenhumbu. Adojoina the Single Mothers Association. Zvasiyana nemushurugu wacho wakamuti who gave you my number. Hazvina zvambosiyana. So and vamwe vacho vangachiti who gave you my number chidana nevarume vevanhu. So murume wemunhu unotya kuti murume wemunhu achazoziva kuti wanyengwa iwe uri single. Ngazviziye. Murume wemunhu anofanirwa kuzviziva kuti unonyengwa kabhozi uri single. Munhu ane munhu wake anofanirwa kutozviziva kuti uri kupfimba. Kana ndimi munopa vanhu vane vanhu vavo confidence. Aina ndina kana munhu anombondipfimba ine. Aina. Roda ramba richikutrita riri zimushurugu richikuabuse. Riudze kuti kuna vanokuda. Rizvizive kuti parerere nomukadzi wako. Pane umwe wandaurira newe. Remake choice yaro. Whether rosiya mukadzi waro kana kuti rosiya newe because imimi handina kana anombondinyanya. Uri domureassure kuti abuse me shamwari. Hakuna kwandinoenda. Okay. Sei vanhu vachiti kana vachinoraura hove dzikapinda muneti havabvunzi kuti ndiani who brought you in the net. Kana wakaenda masese ukabata mazigwaya mahombe pedo nemasese ipapo hapana munhu anombobvunza kuti naiwe gwaya wangu achitsvake pati. Munhu akauya kuinbox kwako unoda kubvunza kuti who gave you my number. Iwe uri single. So logic behind who gave you my number ndio andiri kubvunza kuti is there any logic behind that question who gave you my number. Kana kuti munotaura muchifunga kuti makapenga kana kuti kutaura kwomunhu anenge achifunga kuti ndichanzi ndiri ndakazvibata. Ndichanzi ndakazvibata ndabvunza kuti who gave you my number ndingari block saka ndichanzi ndakapenga. No guys, vakadzi vevanhu vari kukukundai, varume vevanhu vari kukukundai maresponse kuma inbox. Kana uri single, iwe uri single, usingade uramba uri single, siyana nana who gave you my number. Mpindure paanozohumana manje
Automotor to give him a number. Ian that the Wakapu number egg or not of the Kumaka Munaban to be aite. Ndikapua number dzako inini ukandiblock handidzokeri kwandapua number ndokuti hai balance mama unoblock munhu usingazive. Let me give you an example yakamboitika. Tatiri mu Edinburgh tinda kune club so mabva tapa mumwe mukaradi lift tapa mukaradi lift yatinda kubva night club yanzi kuti night club yachona mukaradi wewe ukumbirwa number nemunhu andaya naye tombirwa number. Oh no, I don't give my number to a stranger. Really? Uri kuenda club ipi? Oh, I'm going to this club. Okay, fine. Hapa no munhu yatasvika tamumisa paanga achisa imuri kuenda kupi? Tikuenda kokuti. Okay, fine. Tisatambodini tichingono dropa munhu yachita kuenda kune redu raenda vanhu vatema. Uya munhu angachiramba nenhamba asiya foni by mistake mota ne wallet yake ne hand card little ka wallet kake angari musikana asiya ka wallet kake kada so. Manje kuti hatina namba dzake foni yasara pano. Hatinga anze foni yake. Mu wallet tsvaka tiona kuti okay zita rakaanganza ni timutsvake. Taona makondo mu wallet imomo. Sister, hey, who gave you my number? I don't give my number to strangers, but soon over no condom. Uchenda ku nightclub. Tajoziva kuti wangoshinda in nightclub condom. It turns out vaitoda zvaungotsvakawo zvavo murungu. But tova contact sei manje. Phone yavo yasara panapa. Fortunately, pana munhu akafona pa phone ipapo. Ndatisha totongo answer phone. Titaura munhu timudza kuti phone yasiwa munomu. Iyo utobuya utora phone onopa shamwari yake. Tenza ndo musikana zvake shamwari yacho aitofamba kusangana naye night club. Taucha answer phone uripo. Kwa umfonera manje. Oh tikati ayo atisi kure. Tiripo panapa uyapinda mu club but kana kuri ndoko ndiri kuenda uyatore phone yake cha asiya pesi yake newe atina mbomudza taona chi makondo moyo tazvinyararira. No batampa akaenda. Takazoona manje akufana pa number dzedu dziya kuda kunzvisadza but nekuda kwekunyaranyara zvimakondo zvake zvachimoti sakuti azeti takaona makondo ngati atina zvangwara zvakadero. Turns out 5 months later kwakatozoya vakomana vekuLeeds vakomana vamwe pakauya kuno vamwe vacho vari pana palive vakapedzisira kuti vakatozomutimba musikana uya ari mwegore. What I'm trying to say ndezvokuti akatira kuda kuita holy usana basa rese. I don't give people my number but akapedzisira vaindi yari contact vanhu vachona uri contact mastand wasiya futi. Sometimes munhu akaita number yako murega nayo. You never know. Unaita stuck rimwe zuva musiti make pero unoda unorara kumba kwake akakuudza pane BNB akachipa pero kuti you no, it's any number that comes to your phone treat her with a little bit of respect. Chinoita kuti unzi wakazvibata hakusi kubvunza munhu who gave him a number. Chinoita kuti unzi wakazvibata kunyima munhu zvaunazvo. Saka wakanyima munhu zvaunazvo ndo paunonzi zvokuti who gave him a number izvo hazvo zvinoita kuti munhu anzi mukadzi yakazvibata. No. Munhu anonzi akazvibata haajajwe nokuti who gave him a number nokuti akabloka vanhu vangani. Squad idzodzo dzinobloka idzo ndo dzawa nekupaziwa. Squad dzekubloka idzodzo vari hate vanhu ivavo. So what am I trying to say? Ndozama kuti nini kana uri mufesi kana kuti uri musikana ari single uchinamatirirwa muchechi kuti God I want to receive a husband come. Haufani kukuvhara mamwe masuwa akaita sana number who gave you my number azvifangu izvozvo hazvifangu kubuda mumuromo munhu ari single zvana who gave you my number. Zvofangu wabuda mumuromo wevanhu vamwe vanotori maybe vari married kana kuti tiripo makadino zvokuti who gave you my number hapana logic. Munhu ngaazive kuti kuva nenhamba hazvina zvazvinobetsera hazvimupise bhurugu rako and you'll be nice tiripo makadino and usatombobvunza kuti ndokubatsirai nei. Kana munhu akakuti hi iwe ukati hi. Pane maconversation atinoona kuFacebook munhu anokuti hi iwe uti hi.
Mwaswera say under. Mangwana maskati, good morning. How are you? 2 weeks vanachibvunza achataura zvaanoda kuita zvinhu zvachona kana zvisingaitira muchongopedza muchingoti hai kusvika dzimwe nguva unonzomuna kuti taura nyaya yekuti nyaya yangu ipi iwe une nyaya yakuda ndiudza mani. Who told you that? Hi, how are you? Hi. Uyu andori nani pane munhu anokubloka. And 9 times out of 10 vanhu vamakabloka ivava a few weeks down the line unenge wakuzvidemba kuti achidzoka deni adzoka munhu yawe ko zvandava singozve ndandine mushurubwi ndakagona ndakaramba munhu nichidoda eno iye anenge atokukangana uti munhu mana simushurubwi riya zvarakatondinhomborisa mana but bhutiyana ndakangova block hangu ndo mwana unoona va miserable vakakutsamwira pamuchato shot kwavanondivengere izvo ndiye munhu wakakuti ugave me number akuona waroro mumwe munhu wokutsamwira. Dzimwe dzacho shacha dzopesa dzoti iye akatora mukomana wangu hauna mukomana wakambotorera munhu wakamuti ugave me number wakamubloka nobva anopfimba shamwari yako akadiwa anotora vakomana vevamwe hapana mukomana wevamwe akangoresponda different from you. So unogona it's quite possible kuti number yemunhu mugochata haumanikidza kuchata nemunhu zvausingadi kana akataura nonsense ndipo paunofanirwa kumublock kana azotaura zvenyadzi ndipo bolulo but munondiziva, where do you know me from? You don't talk to me like that. Ndipo paunokwanisa kuzobvunza kuti who gave you my number? Asi munhu uyu akakupa number akakudza ndo zvaunofanirwa kutaura nene zvechilula izvi and this type iyoyo chinzwa ikamukwasha ndakukubloka in a polite manner. Asi uchitova rude, you can be allow me to block you, my brother. Allow me to block you. Hapana chinhu chinonakidza sekubloka munhu that way. Kana kuti iye achiri kutaipa wamudza no handizvifarire achiri kutaipa type obva kuti block. Hapana chinhu chinonakidza sekubloka munhu ari kutaipa. Ndonga munhu yena unotsvaka kuinbox kuti akutextere message wana block. Andwana. But haunga block munhu nemumwe angaida kukuudza kuti ndakawana nzvimbo watoblockwa. Vakomana kubloka munhu akurambidzwi but bloka wazivawo zvekuti zvaangachitsvakei. Unongobloka munhu mana ayo handibvumirani nemi. Ungobloka munhu just like the block. Ndo zvandada ngondigotaura hangu kuti vakomana vanhu vari married vatova more friendly than vanhu vari single kunyanya muma inbox. Munhu ari married anotokutrita zviri nice. Makadei triple makadini. Oh, you look good, thank you. Look good, thank you. Look good, thank you. Thank you. So as what? Mama ndokufero but no, I'm actually married, my brother. Zoba za type zvako zvekupenga zvo. No, it's okay. Dongo kuda uri married. Ndopo also blocker man. Inzai kamkwasha. Andisi hure block. Ene yangu ya block wacha nonyadza kuti I stretched it. Munhu akatanga chi ukadzokera conversation yako cheka vanhu vakabloka kuti conversation yako can you stand firm kuti yes, I had all the reasons to block this guy. Kana kuti wakaita idiot ndiwe. And kumubloka akukonzere kuti akuudze kuti akapiwa number nani. If anyone block autombozi ende munhu akamupa number yeye achapa umwe futi murume futi aunobayika nokubloka nyika yese. But inini I think munhu anokutextira anokufonera anenge apiwa number nemunhu atoita matchmaking anoziva kuti machances ekuti vanhu avaklike akawandisa. Honestly vanopinda vanhu vakafitana. Let me just give number yake kuwe. So ndo nyaya ndaida nditaure neminas. Pane zvamunoda kucontributera kuti fidzwa papa naso warasika pa topic yanaso warasika. Vandoda kuudzani kuti vakadzi vevanhu ndo vava more friendly kuma inbox. Ende ndo vakunakira vanhu vari single kudarika vanhu vari married. Therefore chiura hachisi kuzopera ende hamusi kuzororwa. Vari single havasi kuzororwa. Because vakadzi vevanhu vari kunakira vanhu vari single. Ende vanhu vari single vari kunakirwa nokuchata nevanhu vari married. And they do it nicely just kuti kukunda munhu ari single
munhu ari single ari kutsanya ari pafasting usiyo anenge akatofasta tsvaka murume mwari ndipewo murume ndipewo mukadzi foni yovheni hallo makadiyai ndimwani baba kana mukandiudza in the next 5 minutes 5 seconds mukasandiudza ndimwani I will block you and give him time tiripo makadiniwo uri sei koko kuripo kana achida achakumbira chete mupe time achauya nenyaya yake munhu akauya kumba kwenyu itai zvaitwa kumusha vanhu vaiti vakavhizita kumba kwenyu magariro ake pachitubhu nekungoshanyarika kwairadza kuti in the next 2 minutes achataura zvafambira maswera sei yakadii muri muri inose vana vaenda kuchikoro here asizvo kokuminda kuri kuna here kuri kuna chazvezvo mama vanga vati ndizokumbira munyu anotaura chete zvafambira aikazvo kana munhu uya achangogugudza achisvika pachitubo hallo mavinge pane kwandoda kudoenda izvezvi taura zvamafambira please kana ndisina handina shuga nhai uya kumba kwenyu ngatiite izvezvo munhu auya kumba kwako avhizitawo muti unomuona iwe nokubvuma kuti torai bhachi tiriturikapo uyu munhu auya kuzovata uyu munhu akudoya kuzodla sadza kana chitoisa sadza wedzerai mvura munhu asi kuenda but akagara akabata bhachi rake so kozvomogara makabata bhachi nono handisi kugarisa ndangondipfuure ndichikuudzai kuti ndanzi mugouya kunhimbe nefriday tokupai mvura yekumwa it's fine ndakuti imi chirege ndidarike ndimbonoudzwa vamwe futi kuchange kune mapinzo kumba kwedu next Wednesday but kana dziri dzauya nezhara dzauya nezhara dzauya kuzodla unodziona maitiro adzo kuti bhachi harisi kuda bhachi roda kuturikwa samwe kwamugara makabata bhachi tipei tiriturika ende nharo dzake dzokuti kuriturika kwacho unonazana aiwa munhu auya kuzodla sadza pano ati chitowedzerai mvura zvo haana kubari kuenda munhu auya kutozovata airobvisobvisa zvese nebhutso kuti hapana paka haisi visita iri kudarikai ndo zvinoitawo marelationship munhu akauya kuinbox kwako iwewe akati hi why would you block munhu akuti hi 2 letters hi guys it doesn't make sense apa uri single kana uri married maybe une murume ane jealous zvinonzwika but kwete kuti uri single hauna munhu anokubvunza kuti uri kuchata kana kuti usually unenge uri single uchida nemurume womunhu and unozati vanhu vari single vazhinji vavanotya I've got someone haasi munhu ari serious navo munhu avandoziva nemunhu wavo adori nebhoge mukadzi ane mukadzi wake waasingafakasiya futi I'm kind of seeing somebody. You're kind of seeing somebody, but you blocking people who are single. Who gave you my number? You're very stupid. I'm kind of seeing somebody. I am kind of seeing somebody. Hi, what's your name? Andina zita. Pane mwe mindu dzavaibvunza, what's your name? Andina zita. Aiti chiko. Pane mhinduro dzamaita tisiudze mani mapinduro amaita imu. Tipe mhinduro dzamaimboita mani tichiri kuchikoro. Waiti chibvunza munhu, naye unonzani? Andina zita. Ko, sisi zvimwe zvandoda kukuudzai futi zvima mistakes zvamunoita. Munhu akakuti you look good rega kuti I know nokuti kana chikuti you look good hatisi kurati ndiwe the best hanzi anenge asingakudi. Listen guys, no matter how beautiful you are shamwari munhu akakuti you look good thank you we thank God thank you so much kana kuti watomubvunza kuti in what sense no because ukati I know umwe munhu anogona kuti you look good achireva mazama ako chete asi guma unaro
Listen, kana murume akati you look good, mira ndikudzei. Kune vanhu vatinoti you look good chireva magaro chete. Rega kuva cocky, don't be too cocky. Munhu akakuti you look good, don't be too complacent. I know. Shamwari, dzimwe nguva munhu anenge achingorova gumbo rako. Listen, kana kune munhu amusingafanira kumboteerera kana akati you look good, murume. If any murume ukumusha akakuti you look good, he says une magaro mahombe. Kashoma. Ndakuzokupoa. But listen, murume mu-African akakuti you look good, don't be cocky. Don't be too cocky. And she too cocky ndikura kuti kana chiti don't be too cocky. Kune vanhu vazhinji vari kuti vakanaka ipapa paworld vachabona live, you know, my live yangu anotanga sezvo ndofarira live yangu ine less than 20 people handina munhu anondidisturba, then mozoiterera mangwana inenge ane maviews akawanda, saka ndarova pasi vanosara vokomenta ndarova pasi vachingotegana. Iyo live mugona kungozona yane 1000 views pane vanhu 17. That's what I like about my lives, because pakawanda vanhu vandodenda dotukwa ipapa ndotsika konzi dzevanhu, saka panapa ndogona kutsika konzi dzevanhu vachazoya later nedzevari pano apa. Hapana anokomenta. Anobona mese you're just watching. Hapana anokomenta. Kana kuti maybe muri busy ngotarisa maziziso anga akatsvuka nhasi. Ati muri busy ngoadmire your background. Pamwe kuadmire nini kana ndakanaka. But what I'm saying is kuti don't be too cocky. Munhu akati Leon you look good. Okoyo na clear timboeda mnamata Clayton. Zvinoedeka izvo. Munhu akati you look good. Don't be too cocky. I know. You know. Ndrimunhu wechirume hatisi munhu wechikadzini. Zvinofamba here. Aiwa, ndangopindura. Okay, guys, stop making noise, please. Do you mind? Okay. Aiwa, ndingotaura hangu maonero angu. Sometimes it's a roommate. Makomenteri amwe kana ndekuwana pekutangira dzimwe nguva vamwe ndosaka masikana kuzidzimara kuita seukignora vanhu because vanenge vanzwa you look good. Thank you. No, hey, munhu akutanga kuendera kumberi. Munhu paanenge asikatogone zvekutaura kuti munhu anenge ari mumodi yake. Saka it comes in different ways. That's the way I see it. Saka munhu anenge anzwa saka ungodzimara ngokuvora it's the same. Pamwe one. Hi, inbox. Unondipindura chitudi kana uri mukadzi. It depends kuti you muamona panguva ipi nzvimbo ipi. Aiwa, hatisi kuda zvenguva ndakuwana iwe pretenda kuita mukadzi utora vadzidzisa vakadzi vakuresponda. Hi. Unoona hi. Okay. How are you? I'm fine. Depending if I'm fine or if I'm not fine. Then usiya madhotsi ako ari ipapo. Chii chawakanganisa? Aiwa hapana. Kublokana kunozouya kudhepi. Kublokana kunozodhepi. Munhu uchibloka munhu akuti hi. Kubloka munhu handirambidze. Bloka munhu kana aenda. Ndikati hi, how are you? Obvious azvigumire pa ndogona kuenda zvangu. Because but mangwana masikati ukaisa iko zvino Facebook yava nema pictures. Ayano okuti ukakomenta haende pa wall anoenda ku inbox. Waposta picture yako yegaro uri mukadzi ndobva ndati that's really nice. Unopindura chitudi unondibloka. Zvinodependa nemukadzi. Senda ne type yemusikana. Dependa. Iwe enda ne response yaunoexpecta mukadzi kuti akurespond. Ndatini waposta picture wakadai garo rako ndabva ndati mangwana ndakuti hi today. Obviously ndikakomenta I'll be expecting kuti comment yangu appreciate kuti munhu achafarira zvandataura. Mostly because just so avana kuti kana ndisikira musikana ndendire hope kuti musikana yakati anogona nakirwa neni. Hapana paunomboendera musikana unozoti awika haagona kunakirwa neni. It's like ndopauri ipapo uri wrong. Varume vazhinji vanotoendera vasikana vavanozoti haisi class yavo. Okay. Pokelo kuuya pakati ari single apo. Kune vamwe vanhu vanodoona kuti uyo wamana weka. Kutora pokelo kuenda naye kumatokwe kuzvishava neka. Uri kuti aiwa abolakira kwa but machances kuti pokelo adana newe agona kugara newe kuzvishava nekwamazviwa.
very slim but havaregi kupfimba. So iwo semukadzi chimbonditi how are you uone response yandinoexpecta inini kana wanga uri ndiri mukadzi uchinditi how are you imboita kuti how are you ndokudza How are you? hello my brother chiita yeimwe ichikuya wandiita enda kuita inini Hi. handiti oti you're fine handiti then ndoposta picture yangu yegaro ndakadai iwo komenta zvandambokomenta pauri papa ndakomenta nchiti kudii ndikomente Okay, good. ndakomenta nchiti you look good handiti You look good. yeah so inini semukadzi ndakutoona kuti munhu akanditi hi nezuro hi akanditi you look good today. Oh, thank you so much. Ndomanya kuprofile kwako manje ndinocheka kuti uri type yangu here. That's what women should do. Click kuti hasi munhu ari kugoko ari kuda ndiendesa ndini pokelo ipapo panguva iyoyo uri pokelo yes because ndiwo kabate chimuti so go kuinbox wokwira iwo woenda kumapicture yako uchiclika kubva kwokutanga usaclika one chete klika dzinoenda shure uchidzoka shure kusvika pa2015 unobonbozwa naane system yokutora mapicture 2012 woaisa so klika uchienda mind yako that no is not my type uchicheka zvaanoita profession yake iwe kana uri professional person or uri kuda uri single but uda munhu ari professional wodo click on nayo na it's a no for me saka what it's a no for me wakutsvaka exit lane ndine mukadzi manje wanditi hi thank you so much so ndakuti thank you so much ndakamirira kuti uchikanda shoko kana uchirega kana ndichikudiscourage kukanda shoko. Kune vamwe vanongoti kana wadero vokuti ivo oh thanks my husband loves it too. I find it a bit rude anguti it's a way of kukudza kuti ndakanaka thank you bandine munhu or my boyfriend vamwe vacho kati ndipo number vanoti oh my boyfriend wouldn't appreciate it. It's not rude, it's okay. It's better than kubloga munhu usina reason. At least kana kuti my boyfriend does mumwe musi ukazenga wakumuda unonomoti hi yo okuti how is your boyfriend oh sorry we broke up last year wakudi kumudzosa une exit lane unokwanisa kumudzosa. Vamwe vanhu kana vachibuda mumota vachidriver vanoda kungobuda vasingatarisi vanodzoka here chero vakabondera mubotere vanongodrive as long ndabuda murodi no kana pakuita accident murodi how you shouldn't care kuti kwanza chero kwandaenda unofanirwa kubuda murodi zviri safe. Saka ipo kana wapimbiwa nemunhu advice yangu kana uri mukadzi wakapimbiwa nemunhu ukaona munhu wese anokuti hi kuinbox zvinhu 3 akufarira anoda kukukwira kana kuti anoda kuwana information kuno umwe munhu waanoda kana ari murume zvinhu 3 izvozvo haupotse munhu wese anenge akuti hi kuinbox kana uri musikana ukangomupa time vazhinji venyu vanhukadzi vanomanyira kudai so kuti anga akandinyenga unotarisa inbox yacho haana kutombomupa chance kumunyenga kwacho munhu anogona kuti ndaida kukudza picture yako yakaisapo pente riri kuonekwa unoti kudii varume katogona kuvhara hausati wambonzwa mawindi achiti anyenga munhu akarangwa obva ati no ndada kudza kuti bhamushoti renyu riri kuonekwa pedi pazere vanhu vosepo varinoziva kuti nemawindi akachida kundinyenga uyu so mupe tambo refu ndandoona zviti vanhukadzi dzidzai kupa vanhu tambo refu vozvisunga netambo dzacho. It's so easy kuti murume azvisunge usually ukangoita nice kumurume anofunga ndadiwa womurega opedzisira akanda shoko paanokanda shoko inzwai kuti nothing against you really ndine munhu wangu paanozotanga manje kuti haana basa munhu wako haana basa unomuziya ndo paunobloka munhu akadero even inini ndikablokwa nemunhu ndadero ndobva ndaona ndiye mukadzi wokuroora kauri mukadzi wokuti ukacriticize murume wake anobva ati block. Muri kuona here zvandikutaura kuti zvinenge zvine dignity zvandazoita pamberi apa kuzokubloka watanga kucriticize mudiwa wangu wasingaziye pane kukubloka wangonditi hai urunzwa point yandiuza mataura ndinzwa ende munhu akadero unopiwa mareference pano hausati wambonzwa mumwe munhu anokudza iwe pane rimwe bhebhi ndakarizama bhebhi iro riripo indaba ndakarizama kana wakarizama sei riripo rine hunhu anenge achireva izvi zvoti
hauna kumurafura but wakamuudza kuti une munhu wako and you don't mean kuita majokes namunhu wako uri kuda kuti uri faithful rather than kuti munhu akuti hai kuinbox omublock ndo hazvina logic kuti who gave you my number yako pamwe iri mudirector kana kuti whether ainonga kana kuti aiba kana kuti aprofita mupe chance ahumane paanenge achihumana paiwe manya profile kwako uchicheka do you like him kana uri single is he your type unogona kuti uchiklika pamapicture uona pane face wakamira naye waunoda how do you know kuti pamwe face iye ndiyamutuma atuma iwe textira bebiroka ugoriudza ndori how do you know but vanhu vazhinji vakavimba kuinbox especially vari single ndo behavior yavo who gave you my number if you don't tell me who gave you my number block kukana ndapiwa navatete vako mbuya vako vazhinji vanhu zvera vana tete vavo vanonzopa nhamba mukomana kuti imbofonera mwana wabhudhi vangu ari single vati rafu yacho iwe unonyadzoza kuti uyu munhu chance yekuti ava nenhamba yangu from nhamba yangu inongori nehama chete saka logic inofanga wava kuti pangangova nomwe munhu wokama kana kuti mumwe munhu wokuchechi kana kuti mumwe munhu apa nhamba yangu Facebook but then at times wofuti unofanga wakunga kuti pamwe ndi-ex wangu ari kuplaya magame yes it's good to be paranoid about that but there's only one way to find out you chat and be nice woramba munhu zvinodzokeka wanzoenduro saka pane zvauda kucontribute here uda kuti kudii uda kuti vari right here vanobloka vanhu aiwa ndingotaura kuti aiwa zvimwe zvinoene dzimwe nzira like sevanhu vechirume andika mukomana angona kutamba tauri kwemusikana handidi zvekuti pamwe musikana angona kuona shamwari yemukomana aifarira asi because uyu zvaanenge achidza shamwari yake mange achitowirirana saka masikana vaona kuti anoibvera from vokutanga zvisatomboita se zvisatombowe nechinhu chekuita nemunhu because handizvo zviri mberi okay pati 2 yangu ndati inini munhu mukomana we you look good why you but I know unopindwa kuti mindiro iri nani ndeipi tinotenda Mwari thank you so much my brother in what sense do I look good ndirinika to build my confidence kuti ndirambe ndakarovera chipikiri ipapo munhu akanditi you look good ndomuza in what sense unochena shama really saka zvinondifita zvandakapfeka you want to get more information kuti mangwana look good even more wakapfeka different color ndona but mukadzi wamwe wakadzoka vati you look good unonzwa chiti I know apa chiri kuluka good ipapo mazamu chete murume aroya mazamu asi murume akati you look good vanhukadzi let me tell you varume acha amene vakandifarira varume kana vakandivenga but let me tell you vanhukadzi murume akati you look good usati wabhuruka thank you no ichi aelaborate ndakanaka many people tell me I look good shamari vamwe vanhu vazhinji vakanzi you look good havana kutombonaka vakawanikwa vakagara pasuo vakashata zvokushata zvezve ndevaiva kuti simukai vakuonei kana munhu israel mablacks munhu mutema akakuti you look good my sister dzimwe nguva arungoreva kuti une garo ndauchikuudzai mani zvinogara unoonekwa wakamira kana ukanga wagara muchechi ukavakoma vanhu vari beautiful simudzai maoko muchechi vanoti ndiri kuzama kuti no guys don't be complacent munhu akati Leon uri handsome ndofanga kuti thank you but ndisasvika pakuva kuda people tell me that ati vanhu akati Leon unochena ndinochenera ivavo vekugokwa vanofarira makala ko vamwe vokunana Nigeria vanofarira ma-outfits aya ekumecha akaita mazambia wofunga kuti munhu wese anofunga ndakachena ndopa panozoona munhu achifamba
akarova gogo oshaya kana comment kana 1 kana tonoposta kuInstagram kwake achifunga kuti akavesera uona kuna kana munhu wana rumbo commenta obva aita down uyu munhu akuita stress oya mentally uyu confidence yake yava very low kana kuti ukarwa ngotukwa nerimwe zimunhu kuti mazimino mazino iwe wanga uchinga kuti wakapenga nokuti wakanzwa kana munhu mupe chance yekutsanangura runako rwake pauri kuti you look good. Thank you so much, my brother. In what sense? And then vanhu vazhinji vanhukadzi vanofunga kuti munhu akati I like your bum ari kuda kurara newe. Yes, ari kuda kurara newe. But wese murume anokupfimba anoda kuvata newe. Munhu akuti you've got a nice bum, he is no different from munhu ariko kuti my sister mopinda chechi ipi, can I have your number? My sister vese vari kupi. Listen, approach ndani munhu wakamboapproach iwewe usingadi kuvata naye. But approach yacho munhu wese even ari kupfimba hure anopretenda kuda kuriroora approach. Unova kuti murume wese anoda kuvata newe chete for one night stand haakuvudzi vese vanovabudza vanhu kuti ndoda kungorara newe kawana havana success even pahure chaipo. Ukasvika kuhure charo karudza rinobhadharisa reo ndoda kungorara newe kwanhasi chete rogona kunyima unoziva here. nyaya iri kunge kudai. So vanhukadzi, let me tell you, hakuna murume anokuti you look good asingarevi. Let me tell you, vanhurume go with what they see. Saka ukaona murume ako approach aka aona zviri pauri. Hakuna murume anokuapproacha because of your personality. Varume hatinyengi nepersonality. Men don't want on personality. Varume havaende kutoilet kuti personality ya nditsvake musikana yavasikana rapa ndiani wangafunga andashaya musikana for example. Personality ya no. Murume anoda picture yezvaari kuona. So murume kana chikuda personality comes after. Personality anozoida kana oroora. Listen, murume anogona kuda newe 5 weeks 6 1 year asina kuconsider personality yako. Manje vanhukadzi tikakudza chokwadi chakadai so hamuzvibhelieve. Inzwai vanhukadzi, murume anogona kugara newe gore achingokupisa everyday asati atombofunga nezvepersonality yako. Personality anozoita pakapaipa pekuti ndini ndogere ndiri kunakirwa nezvinhu izvi, ndewangu ndegere munhu, ndo panotanga personality. Hasi hure here munhu, handibura here munhu, akaita nhumbu ndeyangu here, ndo panozotanga uya personality manje otanga kucheka kuti ndivanani vamwe vanotaura navo, do you flirt nevamwe varume, ndivanani vane potential yekukukurura, ndo panouya personality pega ipapo. Otherwise varume, let me tell you, go with what they see. Murume akaona body yako iwewe ndo zvaakutimbira. Listen, chero bhodhi vekuchechi vaya vakupfimbira zvavavona, vakupfimbira maziso ako, vakupfimbira kuimba muchechi. Hallelujah, system praise worship vaya inzwai ka system praise and worship kuti hallelujah kwamaita makatsinzina makadai hakusiko kwaita kuti murume akudei. Zamu reimba rakamira kadai ndora. I know kuti vanhu vamusuzwa zvibhiliva zvatirikudza izvi. Hakuna murume anokupfimba achikupfimbira personality. Chero bofu chero bofu risingakuoni. Onzo. Rinoda kuwa kuti wakasengere. Akasengere mukadzi wari kutaura newe. Onzo. So, now iri kwende kudai so. Women, if you want to be successful, panyaya dating. Itai zvinoita peacock. Peacock inoshowa mavara yayo. Because men go with what they see. Shiri says evolution chaiyo. Evolution. Most of the animals in the bush in the world. Kana dzapa mating. Zinoattracta mhuka dzechirume by what they see.
That's why you know ukichiteteresa ichiteteresa ichikerekera kukerekera kuti I'm ready, very available, I'm ready ichiteteresa. That's why you know dhimba kana kuti majesa aya kana akuda kuita meeting unaona oti shar mapapiro shar imuka shoma dzechirume dzinoti shar kumusha iko kuya dzimwe nguva dzasochiona mombe hadzi inogadha mombe hono. Ndikudza zvinhu zvine science muka zvine biology zvisina munhu akambokudza muka mombe hadzi chachakana yapa meeting uwambona mombe hadzi ichigadha imwe mombe kukwira pamusoro ichigadha iyo iri hadzi iri kuzama kusenda signal kuti kwamundionere imi ndaibva. This is where many people fail to understand. Why is it that ndinoramba ndiri single? Kana murume akashaya chekuona pauri unoramba uri single. Tofamba takashamere? No. Kushamere kogona kudokonesa munhu kukuda but ukaratidza kuti ndinazvo zvirimo mudhireza sokazvivhara. Hausada kumbona vakadzi vanopfeka dhireza rakati mpampa asi richisvika kumabvuku. It's to confuse murume anoda kuconfuse umana munhu ane zvinhu zvake zviri mukati but zvakavharwa. Zvikanyanya kuzobuda sometimes murume ndo panotanga kufunga kuti vangani vakazvibata zvinhu zvake zviri pabani kudai. So dzimwe dzenguva zvikanyanya kuzo minisketi zvikanyanya kungonikwa murume ndo panokuya personality manje papo kuti munhu anotanga kuzvinza iye zvinogara zviri pamhepo izvi ndezvevangani izvozvo andoona. So if you want to be a successful person per date uri mukadzi, look good, pfeka, gadzira muviri wako, gadzira body yako, show up bright. If you don't have a bright side, create one. Ndiro zvamatudi. Kana usina chiri bright on your side, you can create your own bright side. Kana sunshine isiko, light a candle. Kana uchida kutsvaka mvuri, light a candle. Uyo mvuri wangu. But amuna zuva mupamangu muno. Uri kubva. You can create your own mvuri. This is what I'm saying. Kuti vanhukadzi zivai until waziva how to deal with a species yevarume uchagara wangoti who gave you my number, who gave you this. Wakanga waposta picture vanhukadzi mirai ndikudzei hamusati mambozvinotisa kuti kune imwe picture yamunoisa paprofile penyu woona this week ndaedwa nevanhu 16 hamusati mambozvinotisa imbozvitai vanhukadzi chinjai maprofile picture yenyu regularly. Kune imwe profile picture unoti ukaisa for 2 days unoona warequesta navanhu 30 vechirume. Zvinoconfirma zvandikuudzai kuti men go with what they see rather than what they hear. But kana iwe uri murume uchida baby, chirega ndikupe advice. Be a sweet talker, iva smooth talker. Kana uchigona kutaura nebaby, munhu anogona kutsvetera baby. Vese vanonzi vakomana varangwe nemabhebi vanogona kutaura. Munhu anogona kutaura zvinofadza munhu. Ndo zvinodisa. Hairi gomudhara wandipedza but vakadzi vanga vachizviziva havazvizivi kaizvo. Vakadzi vavazivi kuti murume anoatakwa nei. Murume any male thing chimchi vanhukadzi they go with what they hear. That's why uchiona kuti vanhukadzi vanogona kutema on a voice. Different amune good voice zvekuti maiwo vakadzi vanoita crazy about it. Havatombozivi face yake avangoti hello maiwi sendi yako Leon sendi yako maiwi ane good voice. You get that. Women go with what they hear. Hatisana mbowa murume anoti wamana chibebi chine voice chechi even Brenda Fassie hapana munhu aimbomudira Brenda Fassie nyaya yekuti ane good voice. Aive nyere pakuimba. Vana Rebecca Malope vaya hakuna munhu amboni wamana ndoda kunyenga munhu anoimba wewe. No. Une uchonyebero. Anotopfekawo mini ari Brenda Fassie akadero asina kunaka kumeso opfeka mini vanoti uchiona iri chasheka wena chasheka. Chinonyenge mbokusheka chozoimba chapabonde hacho asi main thing murume goes with what they see. So ngatisapfurirane tiudzana nhema. Munhu akakuti who gave you my number akakubloka iye munhu iyeye hauna chawaruza is not a good wife. She will never be a good wife. Ndo type dzedzo kuti munhu anouya pagedhe penyu
oti makadi obva vhari bucket away ozodiscover wadzinga hama hey hama murume munhu ngaadzidze kupa munhu tambo refu mupe tambo refu kana ari mujehovah's witness muregei avuye otaura zvejehovah's witness apinda mumba menyu momuza inzwaika tiri veafm kwere kuti munhu ari kudarika majehovah's witness blokai get there one day muchabloka vanhu vane information vauya kutozokupai information. Kuna vamwe ambuya ndokupedzera neexample kuna vamwe ambuya vakaita 5 days murume wepanext door achiuya oti ambuya hamuna here imwe kwasha bye vovhara door. Next Tuesday ambuya hamuna here ambuya hamuna mazamu here kusvika Friday murume azoti ndakumbotora off ndichava ndaseri kwedoo. Kana murume yabuya iwe mupindure kuti handina chii chacho. Kana apiti handina chii chacho womupindura futi. So this is what happened. Murume akanyangira seri kwedoo. Mfesi yangu aingoya same time na 8 o'clock makuseni aenda wabasa. Ambuya are you sure hamuna here? Ndo pakazona ambuya handina chiko kwasha munogara mbiwa pana handina chii ndati mazamu. Mazamu echiko zvino kana munawo sei murume wenyu achivata nemukadzi wangu murume anga akavata seri kwedhoo chakabhondoka waramutaniseri kuti mambuya vangadai vakazviziva first day charo chodai vakangopipa murume wechance chokuenda fedha kuti kosei nhaye baba mwana muchindibvunza kuti handina inyaya yeiko. Murume akadai but murume akazotaura on the 5th day Friday zvinhu zvaangadai akataura neMonday mupe tambo refu munhu azvisunge. Uyu akutamba netambo uyu apinza tambo apinza ari kudai ari kusunga nemuhuro ari kudididi iwe uchisipakwa wachimuona kana azozvisunga manje wobva kuti muri kuitei bambo wakabata kumusoro kwacho kune chichwe chacho. Vakada kuita zvinharo vanosungwa mo vakada kusunga kuti please ndisunungureiwo. That's what we need to do. Ndo personality ripo. Unfortunately hatisi kuzvigona but vakadzi vevanhu vari married ndo vakugona kudhila nevanhu vari single than vanhu vari single. That's why chihure chisingaperi because vakadzi vari married ndo vatova more friendly. Varume vari married ndo vatova more friendly than vanhu vari single. Saka kumasingle conference vanhu vanoita masingle conference dzidzisai vanhu vari single how to interact nevanhu in general. Vamwe vanhu vamunorafura ndivana baba vevana venyu ndivana baba vemunhu waunoda unogona kurafura mumudhara murodhi. That's why ndichiti nini kana ukangoona uri padate iwewe ukaona munhu wauri kudhata achirafura mawaiters achirafura siya ane bad personality. Don't expect munhu wauri kuona achirafura mawaiter kunandos mugoni basa mimi ndiro zenyu dzakasviba idzi iwo but murume wanga ari smart wamunzwa here zvaita kunandos no iye munhu iye kana akuroora achakuita the same thing. Mai vako vakaita mistake vachatukwa ndiye dzati dzinoti unamai totonokukuza munomu chiko nekwacho muntu wamadira wakawandisa mvura zvaichape bhiri remvura richakwe wasambodza majokisi ekuti kune munhu anoti bhiri remvura panondofunga rakakwira chiko nekwacho usavi wamaisa une muto wakawandisa something like that. It's a job. But one time to say ndezvokuti dzidza personality yako pamunhu unenge uchitosangana naye pa saka pane zvakuda kuedere muntaraunda mataura zvese saka iwo kuti voita sei vasikana because vasikana vanoenda kuchecha ndeti vona matiri vanhu vari single uyai kunoti kune matirirei chechi dzese mazuva ano dzine vanhu 80% vakadzi and 20% varume vanenge varimo varume vandori nevakadzi vari muchechi imomo. Saka each church yakamira zvanzi anobona chechi yakawanda varume pandinoona pakawanda varume ndipa mustreet memuya panoparidza vana chiwenga pavanenge vachiparidza nemapasi emurodhi aya ndo pega pandinoona varume vakawanda kudarika vakadzi maybe because vanenge vauya kubasa palunch. Kana iwe uri mukadzi uchinyatsoziva kuti varume vashoma kudarika uyu you need to be exceptional.
kuti uwane murume. Because ukava ordinary usina kunyanya kunaka futi zvimwe zvese zvikaita ordinary apa personality yako iri worse, iri so bad. So kunaka wakanaka, but ziya kuti kunaka kunosiyana. Usaita too cocky. I know. Ingo, thank you. And I'm thank God. Imi mwafarele mkoma vana anatuka vati you're so beautiful. What? Yeah, ndoziya. I get that all the time. Munondo say msikana kadero. It doesn't sound nice. I sound right. The moment you are there, no batanga kuona kushata kwake, unataka kuchaka shakashata pale, unataka kuti. It's okay. Yeah, no. So, learn to thank you. Ende vanhu vatino vakanaka, musikana umoti akanaka pari zvino muZimbabwe nomuti awo yakanaka paZimbabwe kanzi Zimbabwe tinoda vanhu 2 vakanaka vanorepresenta nyika. KuNigeria ndiani wamungataura pamacelebrity kana munhu wamunozivawo zvenyu? Ndiani wamuti awo yakanaka? Vanhu vari kuZimbabwe. Pedro kuZimbabwe ndene muri single here ni? Aiwa, I'm the boy, the covered. Muone munhu wako. So let's say mamuri single. Kukanzi zvakabheka yakanaka kunda Zimbabwe yese munotsvakani right now? Randinozivawo neniwo ndo kana ndinogooglika ndokuvula. Ndombuya zera asikana kuZimbabwe mostly andingasizive. So right now ndikati kuvanhu vari panapa, guys, ngatireve munhu akanaka. Umwe anogona kuti madam boss, but kana achiti madam boss harevi face pamwariro yamagama. Umwe oti zodwa ndo kumurume definition yekunaka vanhukadzi. Mirai ndikudze, kumurume definition yekunaka kashoma kuti ireve zvese pamukadzi. Murume akati wakanaka dzimwe nguva andikuona vanyora kuti pokero, saka pokero handiri kumukritisa, but munondi ukati pokero imimi akaenda kukombezi right now ukanzi tsvakai muZimbabwe akanaka kunda vese, mochuza pokero. Sister vati, sister Notando Malinga vati pokero. Kwe mimi sister Notando munoziva kuti kune mumwe murume right now mukamira paside napokero right now kune murume anokuti straight Notando wangu pokero ngabva. Do you know that? Yeah. Do you know sister Notando kuti right now tinogona kuwana varume 50 vanofunga kuti makanaka kudarika pokero? Ask me why. Right. You decide. So I know. Nekuti dzimwe nguva kune mumwe murume zveshosho anoti wakanaka achingoreva garo rako kana achireva natural hair yako. Kuno mairuva ive vamairuva vakanaka kudarika Beyonce kuno mumwe munhu. But pokero akauya panapa achingwa kuti akapenga akanaka zvokunda akaenda kuZimbabwe anogona kushamisika akuti mariga, aiwa mariga, mariga. Because let's be honest, there is a difference yemunhu anowana nemunhu akanaka. Inini ndokufamba Zimbabwe, hausati wamboenda kuruzevha iwo kwaunoona kuti munhu akasenga mugomo uyu, uyu munhu uyu ndikamutora ndikaenda naye kuEurope, uyu munhu akanaka. Inhamo zvayo uyu munhu wekuti anenge haana hembe zvake but akasenga chimugomo akadai so paunyaziva kuti uyu musikana uyu ane zvese chaasinei mari chete. Nzoti mambozviona uyu munhu haana hake mari nechikoro but musikana akazvinakira hake. There are so many people like that. So ukazotogwa wakaiswa muRange Rover, Range Rover yako edhawo ipapo, imba yako ine Cobra nekupfeka boots every day, hauchina manga, tiri kumushata itsemuka makumbo aya totengekwa Sunday akiyekwa button. No, hanzi but nowadays kunaka imari. No, kunaka but chinongozoita mari kuti ndo zvandakudza ndikati kana uri mukadzi
usafa kwa kuti kunaka imari. Nokuti dzimwe nguva munhu anogona kuti musikana akanaka achireva kuti unonhuhwirira murume. Varume vari so stupid. Kune murume anokutarisa tsapfu so auda mukadzi akanaka achireva tsapfu dzako. Zvokuti kana usina zvokukunakisa mawanika, I agree in a way, but ndoda kudza kuti vakomana kune vanhu vakanaka vasina chavanacho wokuti unoti awe munhu akanaka. Unyazo hana ake kugeza munhu hana sipo munhu akanaka. Akagigwa punky so. Kungogigwa punky so. Ndambokwira bhazi paVictoria Falls iri niko couple of years back. No, 2016. MuVictoria Falls mune supermarket so. Ndakaona mukadzi aifamba nemwana kana kuti aiti mwaive mwana wake kana kuti mwana wake kana kuti aive house girl handizivi. Musikana she wasn't big, she was just slim. She was a size 8. Anga zina structure yayo kadai no. Aingori normal. Pandakabvuma kuti ya uyu munhu akanaka. Handina kufunga katu kungomola so kuti uyu munhu akanaka. And anga zina kutopfeka zvinoshamisa anga ne maziko aya ekungopfekera maziko. Ndaziya. Ndakamati yakanyatsondipa response yekuignore yeye. Yekunyatsoratidza kuti kwasha. Munoda ndimhoroso munoda mozondipfimba no hari kusindaida kumupfimba. But akaresponda in a way yandakarespecta kuti uyu munhu nekunaka kwake kwakabva kwawedzera. Do you know kuti kumurume, the more you resist him, the more he finds you attractive. Unoda murume ukaramba uchimuresista wadonaka. Varume vanoda zvinhu zvavanobvutika, zvavanoita kumaningi, zvinhu zvavanoisa effort. Musikana akanaka akava loose, kunaka kwake kunobva mamarks ese kunaka anodzika. Unoona akupa mavhoti achipiwa 20 out of 100. Samondo dzati pokela anaona kana vanoda munhu wekuti kana munhu iye ari achinetsa asingajairiki. Varume we tend to give marks kumunhu panyaya dzerunako kuti akanaka ndiani nekuda kwokurambiwa kwamuri kuitwa naye. Kana so zvakaona definition yerunako varume havaiziye. And the definition yerunako kuvakadzi haiapply. So definition yerunako chaicho varume havaiziye hatiziye. Ukandibvunza raina kuti munhu akanaka akaita sei, unganditi Leon ndiudze munhu akanaka right now, ndogona kuva confused. Vakawandisa. Vakawandisa. That's what vanhu murume ane mukadzi mukobvu uyu ari kuhura nekatete. Murume akarora katete ari kuhura nezikobvu. Woti rikatitsvaka ari pakati nepakati kuti murume asahura. Murume ane mukadzi ari pakati nepakati anogona kutora size 20. Kuhurirei naye blaza. Mukadzi akanaka ere. Wozvavonza achifamba mustreet unonzi achiti mukadzi akabatana. Para wambomudza kuti ndoda kumuroora. Mukadzi akapenga uyu. Ndoda kumbomuhwa. Munhu anondoda kumbomuhwa. Munofunga takudisrespect, but ndo zviri kuitika kuvarume vazhinji. Kuti varume vazhinji vanoti mukadzi akabatana ndoda kumbomuhwa uyu. Ungati munyu, zvaizi kuti unotora munyu zvaita vana mai vedu kuravira kana vachibika, wotora chimugoti chavanopakurisa wodaiwa muruoko so. Nodi ndo zvine zvira murumezvo. Vana mai vavasingati guys chidlai henyu sadza ndapanda ndichibika kana vadani. Munhu akuravira kana achida kungokuhwa. Hapana panozoti guys inazvo vakadzi ndatovapo ndativa naye wangu wandakaravira. No. Kuravira doesn't count. So inini savanhukadzi ngatizive kuti sometimes it pays to be nice. Kungove nice. Kune vanhu vanokwanisa kutupa reference. Right now ndine mama friends andoziva kuti kana pakauya munhu ari genuine chako murume anoda mukadzi ndogona mudza kuti ndine friend yangu mningi
is a good wife. Friend yangu mzungi. Kana baba chwa murume anoda urora friend yangu mzungi wewe. Kwa mama friends amanda da aipongozo za kune vanhu vanodzodzera iwo right now mudhara iwo ndikanditsvakirawo bhebhi kune rimwe bhebhi raundozvati fidzo ndikakupa bhebhi iri wawana mukadzi kunyebe here mudhara kana kuti vese vanoona nokoti mahuri aya vese vari kuti mahuri imbondiudza kuti vanenge vachihura pachii vakabhadharisa here chinonzi hure chii kana uchikwanisa kundibudza hure hunovakasiyana siyana siyana kuhura haunambosiyana siyana ini ndinoda kusiyanisa musikana akadanana neni nhasi ndikamuramba next week akadanana nemwe next week but 1 iyo mwedzi unowewe mukamuramba akazodanana navamwe teacher vakamuramba do you know kuzimbabwe akudonzi hure anonzi hure ndizvozvo why ukadanana vakomana vakawanda kwenguva kuti unofanirwa kudana nevanhu 2 pa 3 months alright kokana mukadzi akadana newe 2 years akakuramba akadana nomwe futi murume 2 years wozorambwa wodana nomwe murume 2 years in 6 years akadana nevarume 20 vachiti 2 months 3 months 6 months 1 year adai munomuti chii namumuti hure zvinonzi ndizvozvo why iye angatidana nako zvakanaka nakachita faithful kwavari 1 by 1 muri kumujaja nekurambaniwa kwaanga achiita kurangwa kwaari kuita mumuti hure zvinongodhipenda nemunhu nemaonero ake because kune umwe murume anogona kuti hure kune umwe murume anototsiva chivaono ndoda aite mukadzi wangu saka zvinongosiyana nemaonero nevanhu vanouya pakati vanotaurisa pakati apo kana munhu akanhumburisiwa vana 3 nevarume 3 vakasiyana asi anga ari faithful kwavari vese sei achiita senge hure kutokundwa nemunhu akaita vana 4 nemurume 1 asi aihura hake nevamwe mumarriage make kune umwe munhu ane vana 4 nemurume 1 but pavana 4 ipapo aihura nevamwe varume pakati apo akarambwa akadii vakambodzokerana akarambwa akabatwa nechikomba akadii akarura akadzoka akanumburiswa futi nemurume because ari highly fertile but ari kunumburiswa nemunhu 1 vana vake vese ane 1 surname koya umwe munhu ari faithful asangana nemushurubhu akatsotsowa beans nobva aita nhumbu akaita nhumbu handibvisi nobva anozvara nobva asangana naifidzo akatsotsowa akaita nhumbu nobva ndamudhampa because ndiri mushurubhu nobva iwe wazouyawo saka ane vana vake 3 vane different surname sei muchimuti ihure asi munhu akatohura akabatwa nechikomba ane vana vane same surname achiita senga nebetter dignity criteria iyoyo inobvepo aiwa ingori mentality yakabva nayo kare yatinongoziva kuti saka vanhu sendomafungira tongara tichiita all the time tongara tichiita all the time kuti saka munhu akadai so ndezvazviri munhu akadai so handizvizviri munhu akadai so ndezvazviri it's just like a norm zvatongozi zvathu zvangogara zviri kunova kuna mhepo kunokuri right maybe ma-earphones phone yenyu paspeaker right so imi munobvumirana neni here kuti saka judgment yedu yokuti munhu anohura kana kuti munhu ari unfaithful inofanirwa kuitwa revisit because kune vakadzi vamwe vekuti akaita nhumbu unobvadzisa kuti handaita mistake unobva aramba kuita abortion shamwari yake ichibva yaita abortion ikaramba ichiluka like mukadzi asati ambozvara nobva vaita mumwe nhumbu kuti next 3 months later 3 years later nobva aita nhumbu akaramba kuita abortion nobva aita vana vake 2 mune muchimushaudha muti mbana but munhu wamuri kuti mbana uyu andori nani akazvara akavazvarisa but kuno uyu asiri mbana uyu akaita nhumbu 5 dzakabvisa hure munhu ane better character ipapa ndeupi aiwa wakaita vanhu vakati better character but ane chance yekuwana murume ndeupi
Oye, asina ningirina. Asina vana. Muri negajeni. Muri kuti kudii nezvatiri kuona panapa. Zvoitwa sei? Ya, chinonesa kapesta kuti chikaipa chikaitika kamosvika chinomhanya chinotorwa nemwenzira yekuti everybody will be like no zvinhu hazvisi and ilife yedu yatakakura nayo makuriro atakaita chingoti ndo zvatangoona zviri ngoti musikana wewe papa ndina aiswa nongina wenyu aiswa nongo asaka itori hure ratongowo zvinhu zvatangojaira ngozvakanisa ngoti katongo uhure even though hazvifaniri kuti zvakamira zvakadaro. So hanzi namotando, what you don't know won't hurt you, but let me tell you, it's because vanhurume vanoenda with what they see rather than what they hear. Nokuda kuti uri kuona zvana zviri kuchema zviri pamasofa mumba masingle mother, uri kumujudge with what you see. Uri kuona kusakara kwake kuti akasakara akazvara icho chine musoro mukuru ichochocho ndomungazasi kwake kwasakara. Ko kana vakazvara vakafigwa tombosiyawe, ko aizvara mwana wobva afa, ozvara mwana akazvara ru 5 asi hana kana mwana waunoona ari pamasofa. Do you know kuti anokonsidiwa kutoti we are better than munhu ane vana vauri kuona vari kumhanya-mhanya? So we come back again to so men go with what they see rather than what they hear. Vanhu no iyeyu mukadzi wari kuti hana mwana akaita vana 4 vakafa. Saka akazvara ru 4 uyu akazvara ka1 akaita matriplets. Uyu mukadzi ane vana 2 ane vana 4 because wekutanga akazvara matriplets. Saka vamwe unobva azoita nhumbuke chiti akazvara vamwe 2. Handikuona munoona senge nokuda kuti ane dungwe revana ka akangoenda kulebha ka2, but uyo umwe akaenda kulebha ru3 ari kutokonsiderwa senge nokuda kuti vana vake havasi kuone. This is where men are stupid, because men havakwanisi kuenda mukati memafacts kuti hausatombonza varume anoti zvaimbotaura kuti kana mukadzi ane mazigaro anonyakurara nevarume vakawanda-wanda ende zvoura kuti maspems evarume anenge taimbozva tiri vana diki zvaita maybe kwenyu mamusingambozvidzi kuchikoro kwamai kuprimary kana kusekondary kana pana misi vane mazigaro maobe vanenge vachirara nevarume vakasiyana-siyana ndosa magaro akakura vausingambozvidzi taizvizvazvinza because mentality yanga yakasangana nekusadzidza. Hamuzanongonawo mwana watete vane mileage vakarohwa chaizvo ndezvavanozati atenderedza munyika yese vakarohwa ne more than 250 people, but munhu avaya nemagaro maombe onzi uyo hanzwa. Because men tinoita go with what we see and imagine tikadangobhiliva kuti taona izvozvo tiri kumwe takapenga kuudzwa kwati kwataita handii kare iwe unoziva kuti kare vaidzingirira hanzi vakadzi vatsuku varoiwani manje izvozvo zvakazara muzimbabwe, saka vanhu vazara muzimbabwe. Wanga uri udiki nekuudzwa nekusaziva kazi kuti saka ukakura nezviningirino unonge unikabhilifu kekudai kuti ndozvazviri ndozvazviri zinongorikonziwa ndakaiwa mukadzi mukuanoya zviri nani kurura mukadzi hanzi mukadzi atsvuku kutsvukira huro iyi yeye vatete senzeni vatsvuku kutsvukira taitodzimba kubhora wani kana chikoro chamaitamba nacho chine mukadzi mutsvuku aitonza kuti vakadzi vatsvuku kutsvukira huro iyi yeye vatete kana chikoro chenyu chagoisa kuti hura so that mentality tiri kukura natopinda nayo muno, but tizere nekurasika. So ngatichingei papersonality dzedu panyaya especially the way we interact sociologically patinointeracta paipai ngatimbozivai nature yevarume, toziva nature yevakadzi, toziva culture, toapply zvese zviri in one go, kusanganisa culture. Nekuti muchechi momuya munoziva kuti machechi kuti machechi okuti vanhu vasingadonhi muchechi vava kutonzwa nemadhimoni, but mubhaibheri hapana patakambonzwa kunzi munhu akadonha. Acts of the Apostle Peter akabata vanhu vakadonha nemanhede no, kune vanhu vaigama maasha vaigama vanhu vari kudonha. Hatina patakambozvinzwa mubhaibheri uchinzi Acts of the Apostles kune munhu ainamatirwa Peter achivagama ndokumashure kuti vasadonha negodzi.
inongori belief yava kuti munhu ari anointed anodonha kana kuti anobuda dhimoni rofanirwa kudonha. Hatina patakambonzwa kuti Legion akati akaumburuka akati Jesu ndombira kuti madhimoni apinde munguruve. No, vanhu iko zvino go demoni enter. That's why we go with what we see and we getting fooled. Mufundisi akauya akati pane munhu amuka mukofini, go with what you see. Mukaita zvokubudzwa kuti pane munhu amuka nemunhu muchiona video yemufesi kuZimbabwe achibuda akadai so achidya chikafu abuda muguva, chechi iyoyo inozara. Iyoyo mentality people are fooling us, and tichagara takafuliwa nongofuliwa tingodero but pasina kwatiri kuenda. So todini manje, toti kudii manje, toadvise vanhu chiti kudii. Munhu akauya kuinbox toita sei nemunhu auya kuinbox? Murume akauya kuinbox yemusikana. Ndiri musikana inini ndisingle, but munhu auya kuinbox handimuzivi. Hausakambodzwa mumawhatsapp groups munhu achitora mascreenshots. Pana munhu andivinga, indiri admin wemawhatsapp groups ari very popular zvokuti ane 256 kakawanda ichidzwa vasikana mumagroup medu achiti pana munhu andivinga kuinbox. Vedwe handide zveinbox please, handide zveinbox. Akapindiwa futi papublic ipapo munhu akauya hamudi zveinbox. Murume akauya akakomera kuti bhebhi riri munondorida rinonzi ningi, still you disrespect me, handide zvakujairirwa inini. Hausarambo zvinotisa. Ndizvo ndofunga ringasinganakirwe nemunhu, because kana achinakirwa newo ukamuinboxerana anokureply haambodze vanhu, anodza vanhu achiti hai akomana laki randaita akomana mufirst wazvo ndichitumira message ndozvinoidziwa. Vakadzi vanongofumura vanhu vavasingadi handeti. Kana ndiri fidzo achindida ndikaenda kuinbox hazvitaurwa. Ndizvozvo musikana kana ngativablamei panyaya yemashurubwika. Saka toblamera kuti vakadzi ndivo vega vanozvipinza mukanwa mamupere munana mashurubwa. Ndizvozvo. Saka vakadzi vese vari kuti takashurugwa makazvishurugwa mega ndori makada shurugwa dzakarwa matumbu ndokwadzakamanira handiti. Ingamunoredza tsumo iyo itsumo idimikira kadzinorova matumbu ndokwadzinomhanyira. So toita saka iko zvino tikaona munhu arohwa chishurugwi kana tikanzwa uchinzi celebrity wedu adanana nashurugwi akashurugwa, so let's stop blaming the shurugwi then. Tobvumirana kunzi kurumwa nechekuchera. Good. Saka tochinja here maonero edu panyaya idzi. Torega kuvenga vanhu vari kunzi vanoplaya. Ndingakaplaya musikana ningi, ndingakaplaya musikana ningi, because vakadzi ndio vakamusarudza vega vakanoshurugwa vagandire. I think every story has got three sides. And ndingaplay kana kazazvidai nyaya yese ine three sides. Yemunhu wacho nemusikana nemukomana neuyo magadziro avo unoitawo maonero ako iwo. But munozviziva here kuti mashurugwi anoswitch time. Mashurugwi anoziva nyaya ndoziva iyi kuti kana uchida kudiwa nemukadzi, say the right thing. Kana ndikatanga kutaura zvinhu zviri nice right now kuna Charlene Bohera Charamba, mangwana masikati nogona dondona ndadiwa paprofile picture pake takutopisa love, because I know how to say the nice thing. Yes, vakadzi vanoda handsome, but handsome yemurume iri muhomo kunyanya. Kune handsome yavanoona ichisei, but ndokunaya ndine chiso chakadai pandikazoshaya mari mani. Kwaari ndakangoona kachiso vonzi ari right, but pakazoya ndine Ferrari, twaba makauya neferrari achipota chimbotengera vanhu mabenzi, handsome yake suddenly ndikabvunza vakadzi kuti who is the most handsome person right now in Zimbabwe, imboti kudzaiwo mukomana one wamunoti mukomana uyu pamazimbabwe aiwa this guy is handsome. You will find dzimwe nguva munhu avari kuti handsome haasi handsome at all, munhu ane cash. Unovanzwa chiti Ginimbi haasi handsome wese anenge Ginimbi haana kunaka chiti it's only because Ginimbi haasi player inoplaya nemunhu wese wese. Otherwise the Ginimbi aingova available kuvakadzi vese, anoita the most handsome guy. Ginimbi haana mbiri yekudyiwa kana kuti spoiler mabhebi, so vanhu vanomuona asiri handsome, but
actually Ginimbi akangochinja kare akatanga kuva madyiwa achitora mabhebhi achiya spoiler. Suddenly unonzwa kunzi Ginimbi is the most handsome guy in Zimbabwe. So tobvumira kuti esindebeleni vati ubuhle bendoda zinkomo zabo. So kureva kuti munhu ari handsome kuvakadzi munhu ane mombe, kunzi runako rwomurume ing'ombe dzake, kureva kuti kesi yako yaunayo ndo runako kwako, according to the ladies. Saka tobvumira kuti ukaona uchirafugwa kuinbox mukadzi aona kuti hausitype yake handiti kwedero. Saka vakadzi ava vari single vari kurafura vanhu ava havasi kutsvaka varume kava. Pane vavari kutarisira, pane vavanenge vachitarisira. And guess what? A few years down the road, down the lane, wozotanga kuti dei mukomana yadzoka yake. I've got friends vanondiudza kuti ndakarafura mumwe mukomana because ex wangu akanga adzoka, ndikafunga kuti akudzokera neex wangu. This guy aitondida, ndati pedo kumuda nobva ex wangu adzoka. Kune varume vanozviita izvozvo kuti murume anoziva kuti musikana wake apedo kuwana boyfriend, ex wake odzoka opinda mulife make just kungokonesa boyfriend. Boyfriend yaenda yanga ichipfimba yainga ida kudoroora zvoramba nafuti. Kune vanhu vakawanda vanotoita izvozvo. So vanhukadzi yangu yenyu kuti mupepuke, but inini hangu ndinosuggesta kuti vanhukadzi maketeni akanaka emudhara. Thanks. Why muri kupi kwemimi? UK. Wo muri kupi? Ndokutsvaka mandara. Kosa mudhara ndakuona kuti internet yenyu haiperi moto. Ndoza naona internet ndara bando rangu rakupera marelaxiro akaita mufacebook nandoradza kuti munhu grepo ndamoti maybe muri kuharare mune wifi renyu kwachiyambo. No, it's quite good. Thank you so much guys. And there's pane mumwe angaita kumboedwa Shalin Bwera uruda kuedwera ndikuona pakanzi bring on camera. Yombo kuedere Shalin timbonzwa kuti unoda kuti pane mukadzi anoda kumbocontribute mazuva ano ndasingamboedhi vanhu timbonzwa kuti uruda kuedwera Shalin. Pana anoda kuedwera ndozati vanoti decline, can't bring Shalin on camera. Ndikuona vambobvumiresa pana angada kuedwera pano. Last makanganise yes Noctula can't bring, no, none of them can be added. So uyesa namire so tobvumirana kuti sometimes vanhu vane zvavanoexpecta pamunhu, but desperation ikazenge yavabata vanopedzisira kusura zvavakarega zvichienda. So dzimwe dzenguva mukadzi anodadira munhu kuinbox, then a couple of years later zvaanga achifunga zvichamuvinga zvikarega, maybe age yazorova pasi akuma 41 42 43 anga achidaita mwana otanga kufunga munhu akadadira ne 36 years kuti fesuyo ndakadadira pachine 36 years achiri mupenyu here munhu ndoita sei manje. Apa mufeso wacho anenge adosetla nomwe mukadzi zvinhu zvake zvitoendeka ungozona munhu achingozvishora chance yakaenda. And 9 times out of 10 umwe munhu akakubloka last week, in 2 months time anenge kutozvidemba kuti chandakablokera mufeso. But kunyara chinzwa vanhukadzi, kana ukaona kuti waita era yakadero bvereka kunyara. So kauti makadii ungoti hai medza firiji yako uve humble, ungoti hai kumunhu wakambobloka, because sometimes Satan vanoita anoti good person anouya iwe usiri ready, wova ready good person apfuura. But kana uchiri kumona good person ndaana kure kwaenda, be humble, womuapproach a good person. Oh sorry, last time when I blocked you I was seeing somebody, and me being a faithful girl ndakaona kuti handingambokuentertain indina somebody. Maybe varume vanoda kunzwa izvo. Iyi statement yandiri kuudzira mukadzi iwe yakapinza vanhu vakawanda mumarriage. Hakuna murume asingade kunzwa kuti mukadzi uyu akaramba kuhura neni because ana somebody.
So if you're seeing somebody, you've got a higher chance in marriage. I am seeing somebody. But indicator single. You're watching single. I'll let you know. Then you want to actually going around what damper woman online. What in we are having problems. But I want to give my partner a chance. I want to give my partner a chance. I don't know whether you are in a hurry, but I want to give my partner a chance. Pana netsana. Netsana. Ne partner yangu. But andidi kumuhurira. Unozwa kadero so. Chimurume chonza mana ndiye mukadzi wandiri kuda. Ndiri kukutichai kutsotsa varume vanhu. This is what you do. Wobva waenda kweyo wobva wadhamba chimurume chakati hauchachidhambi. But wokipa uyu ari zero ari kuseri kwekoma. Zero ari kuseri kwekoma haana basa but ane basa. Andona. Watotanga chihure iwo but uyu hazvisiyi. So I don't know, we're having a difficult time. We're having a difficult time. What's it about? I need a break. I understand, but I need a break. I need to find myself. And the people, baby, never could have baby. See, I'm wrong. One of them, Romano, would see a moon, Ukasia Monoko. The moment you want to go in them relationship, out of what no cham see. So did that so really good. Murumano Nagito, Asata Kurova, Lachi, Tizamurumako way, Tizamurumako. Trust me. Murumaka Pirochida no Muno. Akurora. One Achukurora, he's stupid. Murume, again to go slowly. Murume, Waka Ura Naeo, Une Uripanomo Murume. Uganachukurora is one of the daftest people ever. Ugonomna not aba something. Or feel comfortable, which is here is attack chiba. Ongo jisia babani. Munagaba something ano garagachi chengera tunchashon. Ano chibigo. Because I was there to Murizocha were cannot umunacha chiba. Shadow any tendency could be what you need. Should any tendency could be. So ime wakaze, don't ever make a mistake. Yegufunga buti. Mono. Nemo warume Muno why worry that you small ya why worry that you hope wafunga uchairora ego trust inengere small yakazungaira zvazvo kana tinengo ne simba ro kuconvince that unoza ndakakuda because mama angu kwakusina zvone nasingawani bonde fake. So you are better off kana uri mukadzi kuto act like show a man you are a faithful person. Kwede kwari pauri papo. In time koma, you are so tempting. You are a very good looking guy and you're talking right. Rutaura mazvinhu zvine vibe. It's tempting. But ndandiri mu relationship. I'm not saying this relationship but this guy is not really getting on in. This guy has done this. But kumpa chance. I believe in building my relationships. So and you in this year in scan chingo but imim kana muno but Parisian somebody but it's and the school is really gloss. Dogonoita single next week and single few weeks later. So mfesiga I feel like so I've been looking back faithful. And the moon later work on a relationship. Magazine mazodana na after ani confident kuti ayo munhu akambondiramba ari panomwe mufesi saka acharamba munhu ari panomwe mufesi zvako zvokuti unoti uchidana nomwe munhu but uye manheru aenda kubasa mira kana aenda kubasa chabhuka hotel ofungati achakuroora anenge akazungaira worora unotenga mombe yakajamba danga ikanodla munda mavanhu mombe iri kutengesa muri kutengesa riko mombe yenyu naye baba ndiri kutengesa mombe because iri kujamba mudange every time chidla minda yavanhu really mombe inokara iyoyi
iwo tenga mombe usina danga rakagadzikwa zvakadanaka unonge uchingoziva kuti watenga problem panapa. Ndo zvinoitika pamarelationships izvona kuti chawakabvutira umwe zvinhu zvakudaro hazvidi kudaro. Pana munhu akamboba foni, apa foni akagara mukombi nobva abigwa foni iyoyo kuti abvunze kuti guys ndiani aba foni yandaba, angoti guys zvinhu zvokudaro hazvidi kudaro. Chiko haiwa boys musadero, haiwa zvinhu zvokudaro hazvidi kudaro. Chii chaitika? Boys no boys, haiwa zvinhu zvokudaro hazvidi kudaro. He can't even explain kuti guys foni yandandaba mandibira foni yandandaba because zvinhu zvokudaro hazvidi kudaro. Oda ndozvaitika ipapo. Munhu wakubvuta kunomwe munhu mumarriage kana iwe uchinga kuti achava faithful kwauri, you're very very stupid. Kana kuti munhu akusiya akaenda kuna ex wake, iwe bvauroro unobvisa fuma ubata iyewo asiya ava ex ka ane tendency yekudzokera kuna ex. Trust me, 20 years later anogona kudzokera futi kuna ex wacho wacho watorera anenge ava ex ka. Hapana munhu anozvifunga sezvo. So ngatimboita zvinhu zvine logic, timbosiya malive ekutukana timboita zvinhu zvine zvokuti unoti palive apa ndenge ndadzidza 1 or 2 things. Kana pasina zvamadzidza kunhasi chatsvaka imwe topic mangwana ndofunga ndatraya umbouya nezvinhu zvine logic. But ngatidzidzei kuinteracta zvakanaka nedifferent speech, tiinteracte zvakanaka sevanhu vanonamata, tiinteracte zvakanaka sevanhu vanobva kumusha kumwe chete. But tizive chinhu one, men go with what they see, vanhukadzi go with what they hear. So kana uri murume uchida mukadzi, ziya zvokutaura, you win. Kana uri mukadzi uchida murume, gadzira body yako, gadzira look good, gadzira show them what you have in a respectful manner. Kana uda kuattracta vanhu mupower, do it zvemupower. Kana uda kuattracta munhu wemarriage, do it zvine marriagetically. Kana riri kova rakati marriagetically, zvinoattracta varume vanoda marriage unozviziva. Vanoda kuratidzwa zvinhu but zvine dignity. Varume vemupower vanoda kukechewa usiku ihwohwo. You know what you do, unozviita bawatically zvine upower mukati. Kana unoita zvemarriage, kana unoita zvekuchechi, you do it churchically. Hallelujah, hallelujah. Zvinenge zvine kaholy. You know what to do. Maanhu kuru. Thank you so much. Moswera bo. Thank you.